Hi guys, iyi video number 2. Ndikungokurakidza equipment yatauya nayo nhasi. Pane imwe yandichanotora futi kumba. Saka ndatenga fuel ku station new one because generator riri kuramba kumukariari. Ndakuritsa fuel new one. Then aya macharger aya. Saka sezvandambotaura kuti panapa hapana mvura ende hapana magetsi. Saka unotouya saida zvinhu zvako zvinoshandisa petrol kana kuti zvinoshandisa mabhatiri. Saka isusu tine zvinoshandisa mabhatiri zvakati kuti. Saka apa tine mabhatiri akasiyana siyana. Bosch aya ndiye kapampu kedu. Then emamakita ndiye aya madrill aya. Nei tochaja tishandisa aka kaportable power station aka. Kanodhonza manje kakaka. Then tine tools box yedu ine tools akasiyana siyana. I'll just quickly show you. Saka tinoshandisa zvinhu zvese izvozvi one way or the other. Because panapa panoitwa I think ndo zvinoita kuti tienjoy zveallotmenting. Panoitwa zvinhu zvakasiyana siyana all the time. And because of that ihobby saka ingosvitosipakwa. Kucheka icho, kukata icho, kuita sei. Aya raised beds atakatenga online. Chama assembler nhasi, then tomaisa compost. Then compost iyi ndeyekuisa yatinosowesa tichiisa mumatray tichiisa sei. Tinoprefer yekutenga for that because iri finer, iri easy kucontroller than yedu. Yedu inenge a lot of organic matter, which means laster longer. Organic matter yacho ichibreaka down. Iyi yakatoenda through breaking down process yacho yakatoitanga. Iyi generator iri ratakatenga iri. Zvimwe ncharamba ndichingoripita kuti mungoziva kuti zvo tiri papi pastage yacho. Saka first things first, nhasi zvandiri kuita. Manyowa edu regai ndikurakidzei patinotora manyowa. Saka manyowa topiwa mahara kana iri manyowa. Mafarmers anouya kuzodhampa manyowa. Because mhuka dzavo dzakawanda dzinogara indoors muwinter. Saka manyowa aya anouya osiwa apa. Saka patakapedzisira kuya kuno allotment panga pakazara, but we know kuti hazvilast in most cases. Panongozara for some time, then vanhu pavanongoziva kuti zvapo vanotongouya vachitora vachishandisa. Saka today tine chimwe futi chiri kumusoroko kudhuze nekuentrance. Saka road yacho inopinda neuku youya nekunoku, then yotena neapa, then inotenderera maallotments ese iwaya yotenderera yonodzoka yonobata futi road yo apo yoenda uko. Saka chinoita kunge chidirection kwacho. Saka tichatora manyowa kumusoro uku nebhara kana tapedza aya. Then tozopedzisira kushandisa edu because aya kusvika azorefillwa futi, even utu twasara tushoma utu unongosingawani anything, but tinoshandisa a lot of manyowa. Manti muri kuona muhomba uyu ndandakatouzadza last year, but anti muri kuona kuti matodzikira. But for this year handisi kuisa mamwe because anenge asina kunyatsoora zvekudaro. Pamwe changoisa layer yekutopa pamusoro, but ndikuziva kuti pasa apa kubvira nekubvira tinongopaisa mazinyowa. Saka patori boso. The next season totopa up foot. Next season tichingodaro. Saka so far plan yanhasi ndiye kumutsa equipment. Tine imwe yachazoratidzai new one. Because tine system yekuita zvokungohaya moshandisa modzosera, but we decided to buy our own. Saka tichazokurakidzai. For now ndizvozvo.
Hapa ndo pa manyoa pacho pataka kusvika. Pane munhu akabvisa foko yandakasiya kunoku. Iripo. Well, ndikuona imwe iyo iripo. Saka ndo manyowa acho aya. Manyowa. This is gold kana kuri kuma allotment kunoku. Gold chaiyo. Miriwo yedu nechichi zvinozobva ipapapo. Saka normally kana weather yakutochinja so hazvilasti. I think zvakaitika munhu akaisa fork iyi apa ka. Ndobva manyowa azoiswa pamusoro payo. Because vanoisa manyowa havana basa nazvo zvese izvozvo. Kukupai mahara saka. Zvokuzoti paita fork kana kuti paita chii. Hapana anoita basa nazvo. Anyway, fork yedu yabuda. Rega timbo loader. Ndiri ndega so far saka zvimwe zvacho zvinenge zvichinetsa kuti ndikurakidzei. Hamunoti zvinobuda here izvi. Hazvibude. Mozongoona yaloader. Bye bye. Right, tazadza bara redu. Saka tikunoisa mumhomba uya kungoleyawo pasi so.
Okay, I think I need another wheelbarrow of manure, so I'm going to get some more. Taisa manyowa edu, but manyowa aya ndeegore rinoiri, saka remember haasi very mature, ndeegore rinoiri, saka chaisa imwe material pamusoro, chaisa compost chaiyo chaiyo pamusoro. Maybe after a few days toisa compost pamusoro kana taakuda kuzomudyara, but otherwise apa panofanira kukliwa because nhasi pachaenda matray. Regai nditonotora matray acho. There's a lot to do, guys. Regai ndinotora matray acho ndofanira maunza kunoku after ndaclear apa, then ndakaunza matray panapa ndoisa can yemvura apo, ndoisa compost munomu, then we'll be getting somewhere. Saka since compost iri padhuze ndakuisa 2 bags decompost apa dzatinenge tichizoshandisa kupota. Otherwise kunze kuchiri kuti tonhorei in terms yekudyara, saka pane zvinodyarika hazvo, but it's mainly going to be land preparation. Saka preparation yese yatiri kuita. Right, saka izvi ndo zvatakatenga nezuro izvi. Iyi ndeyekuuraya maslag nemasnail, anowanda stereka, especially pamunenge mangodyara zvinhu zvenyu anenge akuuya kuzozvidya. So this is what we use. We bought 3 of these. We probably will need more because normally pagore tinopedzisira tashandisa akawanda stereka depending nekuti tadya rei. Saka nezuro tikangotenga 3. Saka so far tine 3. Then tine plant food. Tinoisa madomasi medu. Then magloves. Then iyi ingori insect killer. Tinongospraya imo muchimba ichi. Just kuti musangoite. Sometimes panoita tunenge haminoti tunonzi tunenge mosquito tudiki so, but haasi mamosquito. Saka tikaspraya iyi toziva kuti izvo uyu mupana ari safe imomo. Hatispraya arimo ayo. Tinongogara tingoti apa neapo. Because kune vegetation yakawanda and sometimes kunoitawo turuma twakawanda, tuma insects twakawanda. Saka we need this now and again. Then iwaya acho maplanters aya. Pane iri nemagloves, anti magloves muri kumaona. Neaya 2. Takangotenga hedu just kuti tive tinazvo, but tine madhara atinawo, but amwe acho angatanga kutsemuka and what not. But otherwise compost yedu ndiyo iyi yatakubuditsa apa. Iyi tinospray iri kuita kunge shoma nai vana vatoni. Dzakaenzana chete dzinoiswa nemushini kaidzi, but iyi tinospraya sometimes pamafruit trees, pamaapple nemachichi aya, because pane makonya anouya achida kudya maapple, tinospraya iyo iyi. Then pamavegiwo sometimes here and there kana akudyiwa ndo yatinoshandisa. Ende zvinhu izvi hazvirambe zvichiwanika mumashops. Nekufamba kunoita season zvinotanga kuita zvichiperawo, but kutanga kweseason kudai zvinenge zvakazara. Saka sometimes unotoona kuti better kustoka, but the best time yekustoka itime inenge yapera season zvichisiri pademand obva watenga zvakati wandei, but munoziva zvinoitika nemari, inenge yatoo nezvimwewo zvainenge yakatarisana nazvo. But otherwise compost yedu iyi ndakuitora ndoisa mugreenhouse ndisati ndamuclear, akakadika aka, but ndo yatinoshandisa pakupota. Akakadika ndombokaisa, then ndonotora imwe yacho. Right, compost yedu yamo. Saka takatongotenga 3 big bags idzi.
tichaona inotiitira this year because dzinogara tichingosiyana siyana. Inenge yatiitira kana tichizowedzera tinoita kungotengawo iyoyo. But ese multi-purpose. So I'm sure for what we need them for, they should be ideal. So they're going to clear up compost yamuno. Okay, so that's done. Maclear nangosiwo mvura multi-purpose fertilizer last year yanga yakasara shangoiisa mucompost imomo, but otherwise mashelf edu are clear. Takunotora matray manje ekuzodyarira. Saka matray ndo aya ari kuseri kwestoreroom yedu yekuside uko takunotora. Yeah, matray edu aya, some of them akadamagedwa neheat because anga ari mugreenhouse. Tandakambomapeka imomo, but most of them are usable. We would rather use everything that we can before we start buying zvinyowani. Saka matray edu aya zvikatitora tinogona kushandisa toendesa uko. Saka izvi ndo zvatakwanisa kutora izvi, mapots nematray. Mamwe matray akazara pasi apa, mamwe mapots, mamwe matray, but tichashandisa zvatokwanisa kushandisa, then kana tichida zvimwe tozongotsvaga. Ndangosiyawo zvishoma shoma apa, but pachada kuitwa order ipapa. Normally zvinhu zvinotanga zviri disorderly, zvoita order nekushandiswa because panenge papera zvinhu tashandisa, then once takuzvidzosa manje zvinenge zvakungodzoka zvakawandisa futi disorder. But this time we will try kuti zviito a bit smart looking.